imwe definition yandikaona yemhashu ndeyechi. I think Job anotaura nezvemhashu here. I'm not sure. Yeah. I think Proverbs as well. They are not, they don't have a king. Yeah. But dzinoshanda pamwe chete. Wakadziona zichiuya so dzinofunga kuti dzine munhu ari kudzitungamirira. Uchi is for wisdom. Uchi hunobva panyuchi. Saka we could say that Johanne Mubapatidzi wakanga wari astute. He was cunning. He could use guile. Hakuna munhu waimukunda pakutaura. Ndo Mwari wati kutaura. Hakuna munhu waimukunda pakutaura. But even panguva yekuzosvika kwaKristu wakanga waneta. Noswera achirwa navanhu mazuva ose, vanhu vasingapanduki. Kuti mangwana adzoka nechiri chimwe chete icho kuzobhabhatidzwa nekuregererwa zve. So he would destroy maprista nevavaitumidzira. I think we have an example somewhere. Vachimubvunza kuti ndiwe Kristu here, ndiwani? Achibva avaudza kuti ndiani. Sei uchingoramba wakangotimisa so. Udi kungotaura kuti iwe chawakawira panapa chii? Ndiwani? Sei uchibhabhatidza iwe? Uri muprista here? Uri muprofita? Uri Kristu? Uri chii? Nokuti dzimwe nguva vaprofita, I think vaprofita chete neni ngekuri. Navaprista here ndo vaibhabhatidza. Ivo vairamba kuti muprofita. Vachimuramba mumwe wavo kuti muprista zvakare. Ivo vachiziva kuti mwana wani. That's because anga asingapfeke nguo dzakaita sedzavo. Nokubata mabasa mutemberi. So Johanne Mubapatidzi was crafty and cunning. But by the time Jesus came, he was very tired. Tikuona image yekuti akanga karara pa. Wakanga wotodzoka Jerusalema. Wanga wotodzoka kunoka. Wakarara pamusoro pengamera ava pamwe. Vanhu akaparidza achiti shure kwangu kunouya mumwe une simba kupfuura ine wandinokufanira kukotama kuti ndisunungure rukanda rweshangu dzake. Anza ndinofanirwa kukotama kuti ndisunungure rukanda rweshangu dzake. Ine conversation Jesus akutaura kuti komana ndakaburuka panapa ndakawa pasi ndatowa zvachose handichamuka zvakare. Ndikakubhabhatidzai sei? Ndikagoburuka sei pandiri apa? Nekuti imi ndimi mukuru. Ini ndini muranda. Ndini ndikadai ndichisunga tambo dzebvudzi dzenyu. Asi handichagona ndapera basi. Muranda akafanira ndianosunga bvudzi dzanu. Dzaizvo wake. Kristu anotaura kuti kana uri chi? Kana uchida kunzi uri mukuru, ivo iva mushumirwa. Johanne akati handichagona kana kushumira kwacho. Handichakwanisa kana kusunga tambo dzebvudzi dzenyu. Imi ndimi mungadai muchitosunga dzangu. Kristu akaramba akati haiwa kwete. Rega zvingova izvozvo chete. Ndangodimbura. Rega zvingova izvozvo chete kuti nhasi uno ungosungawo dzangu bvudzi. Akabva amubhabhatidza. Muri kuona pazvakatanga? Pazvinozotaurwa kuti Kristu palast sapa Johanne ari kuti ngazviitwe right here tichiri panapa. Twanza kwete hazvikwanisiki. Nekuti imi ndimi mukuru, ini ndini mudiki. Sungai dzangu bvudzi. Ndibhabhatidzei inini. You see? Pazvinenge zvazosvika kuna Jesu, zvakutozongobudiswa pachena kuti ndo zvakanga zviripo kubva pamavambo eministry raKristu. Kusunga shangu dzevatevereri vako. Zvinoita kunge zvinonzi Kristu mutevereri waJohane, ndewekereke yaJohane. Asi kwete, Johanne ndiye wekereke yaKristu. Maona?
zvikanzi kuti tizadzise kururama kwose sezvazvakanyorwa nebhaibheri. Chingozvitawo nhasi zvako, ndinokuti waneta nenguva yako yapera. Johanne akaburuka akazvita, akasunga tambo dzebhutsu dzaKristu. Zvaanga achiramba kuti handikwanisi kuzviita izvozvo, kusunungura rukanda rwebhutsu yaKristu. Zvanzi ini ndakakubhabhatidza nemvura, asi uchakubhabhatidza nemweya mutsvene. Zvatakamirira zviya kuti munyasotendeuka zvakanaka, munotoda mweya mutsvene imi, kuti mweya mutsvene unge muri pamuri. Ndinokugezai nemvura mazuva ose, munongoramba muchidzokera mumadhaka. Asi zvida kana mapindwa nemweya mutsvene hamungadzokeri kumadhaka zvakare, munenge makurarama in holiness. Kururama munozviita show off zvenyu, muti nhasi maita kanhu kakanaka, moita show off, mawira madhaka futi. Mobuda mangwana maita show off, mawira mumadhaka. Tingapedze rini akomana, pane chingabude ipapo? Saka ndikubva ndangoti regedza ndipedze zvangu panapa, tozobatana chimusvondo inotevera, tichiendera pamberi nechidzidzo chedu. Tichatangira ipapo pataita rush apa, tichipedzesa tozosvika pamberi. Tinoti muve nevhiki rakanaka, rambai muchibata mabhaibheri. Imwe nguva ingadai iri nguva yekusabata mabhaibheri, tingadai tiri ngodya zvemweya chete, nekuti takanga takabata bhaibheri rese vhiki rose renguva yemutango zvisina mupiriso. Asi ndoziva kuti vazhinji venyu hamuna kutombobata mutemo ipapo, hamuna kutombora mutemo kana kuedza kunzwisisa. Makanga muchidhakwa, muchiita mapati, muchiita masadaka, muchiita chii, zvese zvamunenge muchingoita izvi, zvamunongoita semaZimbabweans, sekukuzaya kwatinokuita. Asi shoko raMwari riri panapa, ratitendeuke pazvivi zvedu, tizive shoko, tizive murau, kuti murau unoti chii. Usadhakwe woregedza kudhakwa. Murau unoti usabe woregedza kuba, usauraya woregedza kuuraya, usapombe woregedza upomba, usaita ruchiva woregedza kuita ruchiva. Mwari ngaakukomborerei. Muzita raBaba nereMwanakomana neMweya Anayera. Amen.